back to sender asi andikwanise kukupa akukupa imwe inonyatsa kuenderana nemi asika ini nakandichira iyi kumba yakawani fanika abuda apa ona ndio inonzi go back to sender ndoda kukuisira izvo kuti ndoda kuti munyatso kuita zvandataura ndakumbira munditeerere zvakanaka aiwa anoteze zvakanaka ndoda kuti munyore zita iri munin'ina wenyu uya abuda apa abuda apa alright apa ndinonyora zvakanaka anoroya munhu waso unokunodzwa madzibaba ndunge zvinopera usacheme munhu waMwari zvakanaka Daira ka Eliano daira kana nyika ikaramba daira ka Eliano daira kana nyika ikaramba Eliano daira kana riba ikaramba zvakanaka ndiya atenda batire umbiyai makadai ndanzina ishetenzi uima tombo matatu aya zvandoda kuti muite ndoda kuti muteerereze ndoda kuti muende kumavirira kwemusha wenyu ndanzi mbiya iyi muende munoicherera asi macherero andoda kuti muite ndoda kuti muicherere pasi moregedza kuichifusira yese ndoda kuti muisiye pisi yakadai iri papi iri panze ndoda kumudedza nekuti zvatatoita izvezvi haatombouye asi ndakumudedza zvakanaka matombo matatu andakupai ayo ndoda kuti mudedze zita rake muchikanda kumba kwake katatu handiti ndakupai matombo matatu aya rimwe nerimwe muchidedza ndo zvatinoita ndo inonzi go back to sender iyoyo ndoda kuti iye kana achinge azouya ndiye achazopedzisa kufusira mbiya iyoyi zvakanaka ndarwazi panapa panodzipa madzibaba ndungu ende apa yawenekwe zvakanaka apa wenekwe pano daira ka Eliano daira ka Eliano daira anodaira chuwa eri yawa munhu anoita usinye yawa waona munhu ari kumwa kuchunga baba unoziva ipapo panorarika woga asi yawa mamosikito atanga beta ndingashaki kwakurara ndinorara pasango ndinouya mangwana kuseni ndinomumirira ano afushire yawa pasika muroika unaona masimba bila ndarara msako ikakundwa kulala nyaya mangwana inokuma yaibara kama unozozwa mangwana manje wakakumbira kwa kurara kumba kwa wana unozwa mangwana zazara zinozaraka ndawa iwewe ndiwe unenge watanga kurara kumba kwako na problem yako iyoyo anofamba nayo ajiita urangano wa maji bila ndirare so ndikamukira mangwana kuseni anogwa zinu zako
Zimezacho soka. Unaona muningi na wapo so alikumwa yangu. Matombo haya ati ndinomukosera kutawo. Manje bege sende unofushira hafu. Ataura maziba papaya. Unofushira hafu ile akauya anopezisawo. Akuti unomunyepera vijana kunota kuzama zinzo kuti ziyendeke. Iye akauya anopezesa. Ndiyo beke tusende yajo hiyo na uziwa hiyo. Dawa akapusa muningi na uya. Akuti ki? Akapusa. Ano yajivuhira hii baba. Matombo haya nakandaka ngawa. Akuti ndinota resa futi iko kumba kwake uko. Baba pake. Miraimo. Korobet uya. Titaurirane nyaya wakatanga iyai. Watanga nyaya yako inini ndarara huko kusango kana kuje sasa kana iwe kurara mumba ukuje sasa inini ndichitambuzika wa mwaya mushonga pamba apacha pindike manje koropete uya so manje so ufushire beke sende yako iyi uya koropete uya apa ataura so kuti unokata kafiri unomumirirano Icho kwaderi chandiri kuona ichi paukama kapa vana ava vanotourayana kapaukama vana vanyamunhu mumwe chete kuda kupondana ende zvakaoma. Matombo aya akuti muposere akamutema iko kwanouya kunze kwatanga kudofa manje mamusikito mazuva anofuta anoruma apa atanga izozisi mamusikito apa gumbezi handina arara mumba muroisoka ana sisi na wao na umwana mamusikito kuita acha huyo nasi apa naini waza yeye nitawa dawa akauya anofana kutangira papi babaza kufuhira beta dawa ai apandu ndamuona kama zimaba kumuona tu anyetewa kataura mara ano ndakumanya paya kumanya zwalini ndakazoba wewe ndakumanya paya uzika uripo yenyu baba ndakandaka kumirira ika ndikiti pamwe nozika pasina vanhu uripo wewe ndiripo ngokomana nakandaka kumirira inde kati baba ndiko wai wachauya nandi murodi ndijuya kana mauya aiwa ndanga ndiri muzira ndijuya aiwa abeta aiwa beta abeta kuya maita ndiende ikoko bozi payapa andakazoba payapa wondo yeye anga yagara wondo nezulo payapa yanga yagara wondo asika imanje izi azina kana basa ziya zinoitika pakugara wanu munonesana munoita so ziya azina basa ziya ndauya na imwe nyaya iyi mauya imimi beta magora nati uye titauriranika maona pane nyaya inini ndakaenda kwa mprofita uko kwa mprofita makaita basa ndonge uko umiri uko ndakasvika kuyako ataura nyaya yake akuti mumaziza uko zinu zanesi vanhu ari kupesana so vamwe achapondana makore anouya iyaya mwezi iri kuuya iyoyi zvinhu so zanesa hazisi kufamba mushe andiuza so saka andipa mbiya akuti chi
enda imono varachi mweye sina iyo isa nese mupi mumazinza menyumo imo manje kuti pane akaromba mzinza medu ya ndinoona so ndawa uko kumatete guru kawo akali kwa kangwarisa avakanika baba nkuru awo akati angane chigayo angane moto angane mombe kuzaza danga muno ndawa problem shuwa baba ndizira kunesana maona manje kuno kuti nonesana but isu atina kana maona saka ande imaje muone panda ndaita sei ndasiya mbiya iyoyo manje akuti tinobasana na kufushira maona tikafushira ka zape maona ande muyayimuone akabata kumazinza uko wakabatiwa zakawanda mufungi anorumba kumazinza unaona atenga chigayo kuromba iko atenga mombe kuromba iko kumazinza uko akabata zakawanda saka apa inini manje tasika kwa mprofita kuya auya pana uya akona kuvunduka ba usavunduke ba ati aita sei andipa chi muteuro akuti unofuhira so si half aigot ndasi ya half hiyo imimi manje babandiki munoita sei kupezesa inini manje kutora mpyairo manje kuita sei kupyaira kuti chi asawoneke ba maona ndio ndakaona hiyo ndawa maona saka imimi torai basa mwita sei fushira tite chopiwa ndawa wanu wachataka anotaka kufamba famba takatinoda kukasika ya nigirigini zinoda kuti mazo ndiani akuna fushira babandi anosokuzwa ningi 24 days muno 25 hours muno akabata foshoro so ati kufukusuka akutaura babandi ndikona kuti TV pana wanu achatanga kukiroza achataura kuti uroyi saka apa tikuvushirani chi ibeke tusenda ningi babandi ibeke tusenda ndawa imimika ndimi matanga paya beki senda imika matanga mauya pamba ini ndarara kusangu mauya pamba kuita so mishonga so kumwa aiwa ndiyo ndauya kuti taurirane tinotaurirana sei kuti tatanga tafushira chi tafushira aka kuvara so tapyaira apa tagara pasi tataura manje maona azika titange tataura kavushira ati beki senda babandi 24 years imaka bata so ofoshoro so pakanzo basa isi kufamba ba ai ini ndafushira wani yemi masara ndimi maji kuchita sei kuvara chete babandi aiwa titange tataura because imati beki senda beki senda indawa imimi matanga mauya masikatia maita so kumwaya chonka so wanu wese aona mbara akusi kuroya kuya kuroya ya muri muroyi saka bufushira babandiki fushira babandiki fushira fushira shuwa babandiki hata aiwa titange tataura kuti ngombana tinozoka tichivuhira tinotaurirana sei ndawa ina ndisi kurara mumbo mamwaya mushonga padoa mataura pa beki senda ninova beta ziite droso ndawa ina ndisi kupinda mumbo imimi futi beta mufuhire ndawa matanga ndimi payapa mauya hapo ayo digare basira alright ndogara basi asi munozoka muchivara pa murikuzoka muchivara ndawa pasa reso pakasara so imeni hiyo iye inozoka kwandiri manje ni nataka kucherera papi saka imimi tikangara hapo murikuya futi murikufuti asi maprofita aita sei achapesanisa wanu so kupesanisa wanu uku uya nogona uyo baba ndaona so imi pajira rake so murikumwaya muchonga auya anoona makaenda imimi uya ndakakuona yapa murikumwaya apa anonyera uya ite taurirane asi baba imi beta tizokera apa tifushire titaurirane uku aiwa tinoda tapeza izi pakapo anova munhu musoro ndicho chinofanira kudya chi mutumbi wake chipezese ni mutumbi wake chakaita musoro chinofanira kupezesa mutumbi aiko imimi nakataka kumwaya hapo beta mupezese futi kufushira babandi ziwa apa imi mukutaura kuti ini nyoro ya munoro yaya ndakakuona ya imi ndakakulota kurota munoro ndakakulota imimi kurota ini ya
Ndimi akatanga imi. Makarota chi. Makarota chi. Makarota inini. Mjini kana mmizo. Kukati mwa mumizo. Ya. Makabuda so muno babandiki. Unoroya. Aiwa kurota. Muruguzi ya babandiki. Muno unorota so watenga motika. Asema ngwana kusenika. Warara pa bonde so. Unorota basi koro watenga basi koro so. Mangwana kuseni. Urukuyenda so na mapata so. Muruguzi waso. Wobe zinonyepa. Imeme marota inini ndikuroya imeme. Imeme mauya masikati maji kunoroya maji. Maona. Kurota. Hope ihope. Aigo. Ya azimbiri afamba ka noroya. Imi ndakakurota izi kubuda ndakakurota mnoroya. Aiwa kurota chete imeme makarota paya apa matenga baskoro matenga mbeni. Kurara mangwana kuse muripa marara pa bonde. Aigo. Kurota. Ya mteuro imemeka muruguzi wachika. Muhonga uya. Mteuro uya. Ndakamwaya kwa sisi. Ndikamwaya kwa mkoma. Na mkoma wa. Yeah. Akati unopezesera kuno. Maranga na manje. Aroyega ega masangana. Abaroya. Uyu mkoma wako uyu aneza Kenya yao. Zakanesa uko. Uzakanesa kumakomo. Akabati wananganga kumakomo. Aigo. Ya, izakapera ka. Akona zina kupera iwe futi wa hakika. Kuroya wauya masingatia. Saka hizi narota. Ziroto. Yo watora ziroto zia. Waenda kubaya mumwe wako muziso jui na chigunya china sauti. Jui. Niki na ruwazi. Uonaka. Kutaura wako. Zinopera za kutaura. Tuda kufushira paya. Gomba iya. Aiwa. Kana hili nyaye kufushira gomba. Yifushire uruguzi waje. Muroi. Nini ndifushire gomba beki sende. Aiwa. Uruguzi wa muroi. Adi kuroi woba. Kumuroi era mwana wake so. Ano ruma sipika so kuruma maiki. Fani kaimiri. Muroi adi kuroi wa mbava vuta hidi kupirwa. Mimi mataka kuja na roseba. Ine adi roi. Iwewe waone kwa masikati hapa tifuze wapi? Tifuze ni kiloro. Yatanga nyaye wanu ya. Baya makadaiza wanu bandika rowa. Aiwa tifuze wanu. Niki ade tifuhire. Za kuhira kwe. Babandi. Unonesa. Babandi. Tiwidirane. Kare basi. Atino beki se. Niki. Takavira kudara za kugera basi. Azibasi reba. Hapa maraba kufushira huko. Maraba kufushira hiyo. Atitauriyane muno afama. Mazibaba uya u. Ana beki senda chayo. Akukandiri wa beki senda iya. Kanda muzisho twi. Dawa. Hapa aramba kufushira hii. Hapa ndozo gera futi kwa mazibaba kuya kuno wauza kuti akaramba kufushira. Beta kumubaya ndamufiru. Dawa yai. Zayipa uyu anoro.